muridzi wenyaya ndiyaniko muridzi wenyaya ya right muri sei chiri kufaya here right ndangoya kuzokuremainda ine zve bus stop tv anniversary show comedy show iri kuitwa musa 26 November pa Ambassador Hotel. So ma tickets acho ndo anditori nawo panapa. $5 yako chete wakutonakirwa pa comedy night. Kunenge kuna ana Doc Fikela, ana Comrade Fatso, Ntinaye, Simba the Comic King, even Magi anenge aripo arutori pa stage for the first time. Achichimhanya ari pa stage kana nenu ndenge ndiripoti chito chimhanyawo. Saka $5 yako chete wakutonakirwa. Gatingo uyaitakawanda.